Compara boss. Tera rudzigo kwakuita. Suri boss. Ndakaka usiya urudaisobhata kwadokuberu. Suri boss. Nekusaira boss. Okay boss. Naziona kashuzi. Apa pane gepa apo unoita se uchivhara magepa. Vhutudzi yatomira musha. Bokuchiso pasaidi uchitsvaira yavhete yese bude. Okay boss, ndapanzira. Kutangira frako mpano. Okay boss. Ona tauda kuvhara ka. Tonyatopedzisa. Tauda kuvhara. Okay boss. David. Sei. Pode ser. Depois. Kufunga chituri kwe. Ndiri papadhena. Kuye. Okay, ndipe 5 minutes. Ngonimira pagate. 5 minutes. Whatever. Sharp. Darika. Sure. Kana utokundiye. Pewe. Nenyaya ndambokuudza. Ma-empty promises ako awanda. Tichitaura. Pepe wakabvira last year uchingotaura kuti uzozviona but namanje usati kwandiona. Kuita sei baby, wona even my friends angu antoriwo nemafesi anoshanda kubasa kwako atororwa iwewe uri kungondipa ma-empty promises zvinoitira kubona zvimwe kuita zvinhu zvakanaka twakerekaita seofaya ndona but time is not on our side sha chazotanga rini kuita life yedu tiri nasuri zvinoita but hazvisi kubuda baby aiwa hazvisi kumbondinakidza sha kana kuti wane imwe plan ako kana uone imwe plan ndiudze zvako ndiite muvhone life yangu ndondwari ndikutogadzira ndogadzira chabatidza kabhebhi kuti uri serious ndoda munhu anoratidza kuti uri serious manje zvauri kuita zvitsesifu pamwe maybe hausi kundidawo maybe wane mumwe wawakuda ina ndizvifarira zvawaita zvimbonakidze haunoiziya wani aiwa but zvauri kutaura izvauri kuita izvo hazvisi kumbonakidze zvanoona bvira last year uchingondiudza dzanzonanurora izvosiwo tete vangu vakungondipa zvinhu zvinobhohwa kunzi ucharorwa rini ubva ucharorwa rini zvinopedzisira zvangu kubhohwa sha oraizapa hachimboraiti nimugadzirisa zvinhu shuwa kurevesera siriyasera ndingafara bheti bhozi inguva yarebesa auraita tindwari ndinitozivo zvavo koko indai wakanaka here nasi wakanaka masiriseko aiwa vakwasha vari kuuya kuzorora vanhu munavo pashera uye navo ari kurohwa ndiani aiwa ngavapinde zvitimo wakuona mwana wehanzvadzi yangu ende wadadisa shuka dhenivo wamufonera here ataapapo totaura naye kuti batata hanzi akusvika here vanenge vaita kabreakdown apapo pataxifopo kaita mutakaziva takuchena kuuya paraundabout yekuuya kumo saka ndopavataura kuti hanzi vakusvika andifonera nezemanje saka handisikuziva kuti what's cooking aiwa orit zvakanaka tovaningira vanosvika kana tese tafara wafadza muri wese wafadza tese tafara saka wazotoita sei panhau yemarii pamari tengetesesekavira bhokozi hazviiti kuti uzobudisa mari pamberi pana atezvino raita patauzonitsotse wasavira unoziva ubva kuti aratakusatesengoyareba itamapesa ndendaka kuvhara mari
So pana uitsika imanje haina nazoziva kuti tsika. Patsika sawira unoona zvoitika patsika kana uchipinda muna natezvara haugari pamasofa one first thing uchipinda pana tezvara unenge uchitobvera maoko Androona kamberona. Mdara. Mbadangu tungudza musoro manje baba zvinobuda. Vauya ka ega ndibvunzewo ndayarusa handiti kuti wakona kuita sei shamwati yakamira sei sasawira unezomba ngo uchiziva panyaya ipi Mafana Ndiko Mdara. uruwiwa sei? Ayo nyaya iyi ndainzwa. Panoda ndiro vatete mutsakirewo ndiro mutisira apa. Handiri ngozika kuti ndinoona mari yandi. Handinozikamwa here kuti ndinoona mari. Nezvoko naye mofela. asi mutsakamwa uchinda munhu mukuru Kuisira ndoda kuti vana vakwasha. asi hamuna mondiudza nyaya Ziyafundziwa here naye mofela ndiro dei achiuya. iwe sazita uchafira usina kuronda Abodo. Asi newo Mdara nyaya dzokuda kuita matambana Mdara. kana uchida ndiro iyi ndiro atoda ndiro Kwai vatete. atoda ndiro iyo ndiro Kwai vatete. Iwe dzodhura manje. Isikatete mani. atoda ndiro iyo ndiro Vatete. Tinokumbirawo kalist. yakanaka igaindisvitse kuna mofu mainzwa here nyaya iyi vatika vari kuda listi vakwasha mwana nangu nyaya yako ndiri kuinzwa iyi yelisi yantora nezvayo asi uchindoona ndakadai ndiri mukokota ndine matara ndinogarawo pasi nawo panyaya dzakada sedzidzi mumusha uchindoona ndakachena musoro wodai ndakura saka ndibvunzewo sawira kuti anoti kudo nematara yake sawira nyaya ilisi muri kuinzwayo toita sei Fana iwe patakanyora paiva wakazodipa iwe. Mdara musanzwe kunyora iyi ndinonyora mumusoro. Aiwa ndakakuti nyora mandiwa unofanira nyora bhuku nyaya ukandipa. Urachitipa bhuku rachona randingora tabu. Mdara woki mwawa wayo. Ndauda bhuku iroro ndondoda. Nyora musoro. tipe kuno kuti vana Mdara imwe idoro asi nyaya dzingatifato zvakanaka. Kwai godiwa. kuisa raspberry yacho kuno Kwai godiwa Musoro bhuku. mani sanza zvebhuku mani. Musoro mdara sei. Chi. Bhuku rangu riri musoro. takutoudza saidiswa namaenzanisi Pamwe zvamoda mandiudza ndokuvhurira kuti musoro. Yezvo. hurukuro dzenyidze chai Yedzo mofu dzenyu zvese. iye dilution ke Yedzo mofu dzenyu izvi. Ndaramo yakuda kumwa zvibhodhoro manje uonawo. ayo Atinakura una. lebo nezere lebo Kwai bhuku rodiwa nevakwasha. makurakara muna chamuzeni
Iwo sawira iwo nyaya dzako dzekuda kuti unovamba mudai wendarama kumwa zvimusombo vakamani uyati Vaibudisa bhuku. aiwa bhuku riri musoro mandichiko chichiri kunesa Vai ririmo. unonoka panapa ndirato muno Handiri kuzvivira. teura hwawa Handiri kuzvivira. Uri kuzvivira. teura hwawa Oi. Handinomuona manje. ndiri baba panapa Aiwa kuti. Dai mwana. saka Kuenda kufunda mangwana ndio nhandaro yangu. Ngotirira vaya vabwereke. Ndanimbovhara musasa pana. Bodo zvekwai kodi wabhuku wogovhara musasa sei zvina izvi. aiwa bhuku riri musoro taura wani bhuku riri musoro Chengetai kana ndikange ndati Bodo. Ava mari makafana ipanike mombozvira fana. aditi munonanya Ndivafana ndari mombozvira ikwanire mari makada. vaikanda vakaipeta bhozi vafana mazuva nava vaikanda vakaipeta vanatsika vanhu Isa mari vanhu mumafana musana kuchorera ndokuti konewa kwamabvudza manje mwana muno vakapfeka bhutu inda nodaita sei iwo mari yomkwasha yarambiwe Souya ichitopinda mukati momo haangambouitei akakuitei ubva kune mwana mudhara mwana wangu haiti zvisina basa dhara ngatopinda imomo toaratidza kuti isusu kwedu kwatinobva titwe idzodzo handimona boso randadzora here handina zvikiranga wangu mwana ndoroodza ndoga saka vhura muromo ndoda 200 rands izvezvi handina zvikaranga zvimwe zvinoenda kure wangu mwana ndoroodza ndega ini isai 200 rands apa isai ndoda ndinya kutumbura ndoda 200 rands apa iwe nyarara ndakubereka iwe ndoda 200 rands apa ndoda 200 ndoya ndiri kuda ini ndinya kutumbura ini Afana kana mari zvipere kona iko chiko chiri. indoda kuti mwana anga anogara zvakanaka indoda kuti mwana anga anogara zvakanaka vana vane mudhara ya ndoya ndiri kuda ini ndakutumbura zvako zve ayo ndoya ndiri kuda ini asina dini uri mwana wandakabereka iwewe asina dini asaona kuroora kwakaenda indoda kuti mwana anga anogara zvakanaka akuenda kuti indi yandiri kudai right matekanya ndebvu ndoda mateke iwe varamaneva iwe ngwachi ndoda matekanya ndebvu osa wira ndega matekanya ndebvu ndoda matekanya ndebvu asati ndatanga kutoroodza wangu asati kutoroodza unoona yetangu ine tambo yemuro iyi yarodzwa nakawanda pano mamina matekanya ndebvu babhadhiraka isamarava isa 400 rands ava wabva kupiwe muteseko majuni emimi wonyarara iwewe aiwa nyarara zvokuita zvakashata iwewe tainzwa nyaya yenyu vana baba, tainzwa nyaya yedu, but tine chichemo chedu chatinacho kana asi baomberera kasira kwasha munobva kupike waenanike unoona uri kuuchira zvakasiyana wauya nani unongononga sina dzako murodhi maomberera kasira kwasha achibomira ani chiko newe hayi chiko newe rega ndingotenga mari iyi tiishandisei
anozvitambira mari mari mani ndo zvakaita mari anozvitambira mari zvakaita mari zvakana munhu kana haisi mari yo mani hauna zvaunoziva iwe dhoriwe iwe ndidzikamira chamari bhuku ndakuda bhuku remusoro vaisa mari uya kunoti topinde munhu uchizviwanza niwe amdara kusanopindira topinda mumbemo vanhu vane mhosva mani iwe chikwe chiromerika padziva usanotudzare mama sauri yewe unopfira mahare yewe kumira kuti wewe mfana Denver uri kuno pinda mukati topinda mudhara kujairigwa mwana wangu aitiwe mahumbwe kwete zvaanondita kutamba mwana nhumbu kukura kudai anozvuna iwe mukwasha unoda kukura kudai oya urovora kuno ajerini mari yacho ndinotoitura bodo aiwa mari ndatotora aiwa unobata chi anotobata imarovora kamwe vabva vese utora mari kamwe vabva vese ozaviga mari zvokuba iwewe ionodeiko naiwe chamari uyu mwana dhenipoy wakauya kumba kune ndo mwana ataiziva panhumbi saka ari kuya kunabvisa ngavatora nevainde havaziba mari ngavatora nevainde aiwa ndomukwasha undoziva anhumbe mabasa anhumbu unotaura kuti chiko mudhara ndakatona rikuvhute mani ndakatona rikuvhute mani ukukuti makatona mani pamusoro iyi uchiona ndasvika ndisina kuuya ndichinoka kudai ndine dambudziko nomwana wangu mukunda wangu nenyaya yemukwasha Jennifer ndo mukwasha wandoziva ini panyaya yemwana wangu uyu waiuya naye kumba Grace. Saka ndine urombo nekusvika pamwe ndichikanganisa zvirongwa zvenyu asi ndatongosvikira nawo nadzo sasa mukuru wepa. Saka ndimwe angu asi masuso maroto plus handisi muvukini muprofitini. iwe Jennifer unomuziva here unoziva here nhumbu taura shavo togara kundoda fasta mupana wangu fasta akati tione kuti unoziva here Jennifer nenyaya yenhumbu yauya pano ndo panonza kutaura inini kuti tsuro negonzi rayo. niwe unozviwanza urutema chikewe apata newe unongonongavo vanhu get of money uyo ndiari kwena ainde nechimurume damari isina basa resei chinje imari cheche hai get of money zvose nindewacho kana hai get of matiko.